Hello. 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 Makadii? Tiri makadiwa ndiani? Indoitwa Maichoto. Ndaunawo nhamba dzenyu mufoni memurume wangu muchimusendera manude pics. Munoti yepi nezvamuri kuita izvozvozvo. Ndati kana musingazivi kuti ane mukadzi mubva matozviziva ende mubva matozvistopa. Handitombozvida hangu. Handina kutanga nhasi kugara nemunhu yeta tone 5 years tichisafa chiita semazoona kuti ane kamota ndopamuri kuda kukwira kamota kako. Izvezvi ndakatonzwa kuti hanzi mwana wako iye anobhadharirwa fees. Apa hanzi zvoniyo unotoenezve hanzi unobleacha uchiwesta mari yemurume wangu uchiita se please sienai naye hatombonda kana vanhu anobleacha. Nira ndikutaura usada kutondipindura bosi ndotokuita rafu manje kana usinganizive patauni. Uri kuzvinzwa? Usati hanzi mother bosi I'm not your mother. Okay. Maichoto. Maichoto. Ndini chaiwo original wepacertificate. Alright. Maichoto. Munoziva zvandakaudzwa nemurume wenyu here? Ina handiziri ndinouya umba kwenyu, anogara umba kwenyu murume wenyu. Murume wenyu akati anzvonanzi inini anouya kuno nenyaya yekuti ina handidye beans nemaboiled eggs zvakasangana. Handiti imanzi munoita basa rekubika every day baked beans kana kuti boiled beans nemazai akaboiliswa. Hanzi munosura zvisingaite zvekuti vanenge vachidya kuda aidara achikudzira kupi achikudzira zvekupi. Musati achindudzira izvozvo kupi hamubike beans here? Aiwa kaseta it's obvious ndodzibika. Saka mundosvona zvamuri kutizirwa nyaya yekusura kuti imba yese inenge ichinhuhwa musuri ndonyaya yemukutizirwa. Izvo zvazvina kana basa. Inini ndimari ndinotoishandisa Maichoto. Ndingaregedze here kukubleacha ndichichena handiti ndichislaya patown. Imi muchiita basa rekuswera makapfeka night dress kusvika kuma12. Hamuna night dress repepo here? Izvo zvakala basa. Handizvo zvakala basa. Ini zvanotoda tochama dzacho. Alright. Like a Hellcat.